I focus. Mandina MC, one man in office, one do them. Come a very chondo taura. Vamwe vanotata ukofira passport. Asiwewe uchapiwa mugoti. Nerimwe ramazuva tarisa ako panobuda zuva. Tarisa timetable. Vamwe vanoda utsikwe nepassport. Vamwe vada kuti ufare, vanoda urware kuti unyare. Chinzwaka pamwe unenge une dak, pamwe wachiramba chikumaka asi une bhora panyunye unge kaka. Usafe watamba nemadhaka sachema zvako Mwari vanokuona vanokupawo chipo chako. Usafe wazishungurudza chako wonerwe uchaita hurudza. Famba nebhora unge Messi, aiwa ndoti wese tapese. Vamwe vanokushauta, vamwe vanoti unovanyauza. Asi kana ungoti kuna Mwari ndotenda, chona uchapretenda kupinda. Ungava musama kana muwinter, iwewe ekona kuita gakava kana kuti wewe kusiya vanhu wavakava. Asi ndongoda utaure kana pane zviri kunetsa, ndoda upupuresha Mwari. Pamwe panyana nengosina mari asi chingotarisa iPhone. Ndoona kuti pane jewelry wangu, tenda Mwari. Safe wachema msodzi kana kuti wagara une morororozi. Chakomborerwa uchatungamirwa. Safe wakachema iwe katsira future yako. Kwete kura kuikanya nemaoko kanya andede usarende. Ndoda kumberi uende. Vegetal, do it.